16 February 2025 ndadzoka muri yeZimbabwe nema-updates zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika yeZimbabwe. Ndisingapedze nguva yenyu, pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Nhasi panapa ndiri kusangana nenyaya pari kunzi ZANU-PF Big Wings loot first ladies donation. Munongoziva kuti vanhu vacho vatotanga. Ukangoona vanhu vese vanoterana neZANU-PF kunyanya vasingashande vanenge varitotsvagawo kuti pamwe varikuda kutowana kuhasela ZANU-PF yacho, because vanenge vachingozva kuti zvinhu zvacho hamendo zvazvingori, but apa this time around kuri kunzi kune vakaluta zvinhu zvanga zvina first lady panapa. Ndo nyaya iripo, madonations ayanga ana first lady pana vanhu vakaluta. Ino nyaya yekuti panga vanzi zvepaishiyanwa masaga erice nezvimwe zvinhu zvanga zviri ipapo, vanhu pa 50 kg yerice 5 vanhu vachingoita kuchi 10 kg vamwe vakatopinda vakati vawana jackpot. Ipapo ndobva vaita se ndobva vatorowo zvavakatora ipapo. Ndo nyaya imwe iripo iri kuitika. I don't know kuti munoionawo sei nyaya iyoyo. Inini ndatopfura nepo kuzivisai zviripo. Ndobva ndasangana neimwe nyaya pari kunzi newly appointed and first beneficiary of the upgraded Masiva Mele chieftainship Hatisani Mabasa 81 together with his son died in a road accident on Friday in Chiredzi. He was being driven in his newly government allocated vehicle by a driver. Burial awaits the arrival of his children who live in diaspora. That's the news iripo. Munozati mota dzedze dzakunikina ndo dzekupuwa machief dzedze yakabva yangoita se pano mwakatofa nayo. I think munyaya dzemota nyaya dzemachief muZimbabwe haisi kids game. Iyi ndo nyaya manje imwe inotori serious and hawidzo hadzipindirike vanenge vachingopedza navachidaro. If you still remember pano mwe chief uya wechidiki 20 something years akangomuka abva angonosvikirwa kumba pake ndobva vamubira zvinhu vamuroba ndobva vamubira nemota yacho iyoyo. Saka this time around amwe chief uyu wekuti iye akangota se akaita tsaona iye nemwanakomana wake ndobva vafira ipapo. Ndo nyaya dzimwe dzinenge dzirimo muZimbabwe. Ndiri papo a Glenview 2 high school bus collided with a Mandaza bus along Harare Masvingo highway about 10 kilometers after Beatrice police have confirmed. Saka nyaya iri panapa ndeyekudai so iri bhazi iri tsaona yakatika nezuro handina hangu kuda kutaura nezvazvo. Panga paitika imwe futi marimwe zuro. So yemarimwe zuro manje ndo yaita kuti ndiuye panapa nekuti pari kunzi government's air rescue ambulances were in no show when they were needed the most, as Bedbridge District Hospital was stretched to the limit following Thursday's national disaster which claimed 25 people. You still remember accident yari kunzi yakaclaima 25 lives. Vanhu vakangofira passport vabva vamhanyiswa kuzvipatara zvine zviri padhuze. But the funny thing ndechekuti kunenge kwazozarisa chipatara chinenge chisingakwanisa kuaccommodate manumbers evanhu vese ivavo. Zvadaro manje ndo pakuzonzi ko ndege zveshe zviri kunzi zvakatengwa. Akomana ndege dzacho dzinotanga dzepa-aviator dzisingabatike zvekumhanya munhingirikini panenge padzichidiwa dzishande. I don't know kuti zvinhu zvine zvimboitika. Kutanga pakangotengwa ndege dzekubheja dzekuonera kana mufoni chete dzekuonera paindaneti dzekuonera matv. Ndosaka pachizonzi zvimwe zvachoka zvinotanga zvinozongobenefita vapfumi chete. Ndo nyaya iri panapo. Ndege haufa dzaifanira kunge dzabudikira dzotora vanhu dzosevawo malives. ZveZimbabwe ungambozvipedza ukazvigona. Muri yeZimbabwe ndatouyawo nema-updates iwaya. Ndo nyaya dziripo dzendangoti ndiwe ndakakubatira time ichiripo. Mogara matangadhere enyu muchiziva zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Kana uchingosvika panapa iri first time yako panonzi Kulian TV patinobata nyaya dzese dzinenge dzichiitika munyika yekwedu. So zvakakosha kuti usubscribe wojoina this family. Toramba tichikupa nyaya nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Zviri zvamanje ndichasiya namba pa screen up. Kune vanhu vanoda kusenda ma-audios vanoda kuita zvakasiyana-siyana vanoda kutaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvine zvichiitika. Namba idzodzo ndo basa radzo ndedze ma-audios. Munosenda ma-audios munomanzwa direct akubuda panapa. Zviri zvamanje sarai makateerera audio ripo mozondiudzawo mafungiro enyu mucomment section. Aisi chichemo chedu chatinacho kuti momo ndo munobva kana kuti ndo matinotaura zvichemo zvedu. Government yedu itsva isati yatonga neyaitonga. Chatinokumbira isu kana hurumende yedu itsva iri kuuya iyi, chatinonyanya kukumbira ndechekudai. Tinokumbirawo kuti hurumende izive kuti yakafanana nababa vane vana vavo kana kuti vangave 10 kana kuti 20. Kana mwana akati baba vari kukonwa chekuti nechekuti tinouraya here, wobata wouraya mwana wako uya iwo ndiwo wakamubereka. Vamwe vachafara newe here? Kana iwe ungazvifarire here? Ungafara here kufa kwemwana wako wawakabereka?
ndo zvatiri kukumbira muhurumende. Takafanana nekuti munhu anenge akutonga atova baba, nekuti anoita zvaanoda pasina anomusunga sezvazvichiitika, vanhu vakapera. Ukatarisa kuti iye anenge achitonga ukaurayigwa mwana wako, chokwadi unofara here? Inga vana venyu wani muri kuvaendesa mhiri kumakungwa, vari kufunda muzvikoro vachibudirira, vachidya chiguta, vachinwa strong tea, vachidya sadza nenyama everyday, vachichinjanisa minyu. Handi kuita kuti vana vangu vakurewo, asingadiwo kuti vana vake vakure ndiani. Ndo zvatinokumbira hurumende yedu, kana dai ingazotonga inotonga, anenge aziva ipapo chokwadi kana 100 years anopedza, nekuti vanhu vanofarira mabatiro anenge achiita vanhu. Kwete kuti iwe woziva homwe yako bedzi nevana vako nevanokuda nevanokusapota vanenge vatiwo baba makonowo pekutoti urayai. Ndo zvinoita kuti hurumende ivengwe nechita chevanhu. Hakuna anoda kuti hama yake ivurayiwe, kana kuti mwana wake avurayiwe, kana kuti hama yake isigwe poison iri mujere. Kungotaura bedzi chinhu batai isai mumajere. Izvo ndizvo zvinoita kuti hurumende ivengwe nevanhu. Hurumende ikada vanhu vese, ikaita ujekerere kuda vanhu vese, hakuna asingadi hurumende yakadaro. Indiri kutaura ndiri muno muSouth Africa. Handire kuti ndinovenga hurumende yangu, aiwa tinovenga zviito, ndozvo zvakutityisa. Hamira zvangu kubva kumushande kutiza, aiwa. Asi kuti vazhinji unongoza vabatwa vaiswa mujere, au wafa, masoja chaimo aisigwa poison. Ichokwadi here nhemba? Kana zviri chokwadi zvinenge zvakashata. Nokuti hurumende inovengwa, ikavengwa bedzi nevanhu hauna zvaunoita. Ungaita chitsotsi, waita chitsotsi, uchiita chitsotsi, mari yanenge ichifanira kuti iende muzvipatara ite kotenga vanhu. Vanhu veugara vakakombana newe, vanhu vazhinji vanenge vachikuvenga. Kusaenda mudondo, kudurira kuti vanhu havadi ropa rakayerera panguva yehondo. Izvo vanhu havadi zveropa. Tichafara niniko munyika medu? Tichapururudza riniko munyika medu? Muno munona South Africa iko zvino vazhinji vamwe vasingasevenzi vari kupiwa ma350 rands pamwedzi vasingashandi. Chemberi vana baba saizvozvo tiri munomu. Ukangoita 50 years 60 years wakutopiwa penjeni wakagara zvako. Ko munyika medu ndozvidati hurumende itarise izvozvo, ngaitewo gutsa ruzhinji. Tinozoziva shuwa kuti kuhora yako mari uchisa muhomwe, kuti ruhora yako mari, kwete kutora mari yestate woisa muhomwe mako, unovaka dzimba dzako kupi mazimba anoera, nyika yako ichitambudzika. Zvobatsire kuti baba unovaka musha wowamo vanhu, musha wake iye riri dongo, vana vake vachibvidzigwa nemvura. Zvinoitawo here izvozvo? Ndo zvatinokumbira kana kuhurumende iri kuuya. Tiri kutaura chokwadi, tira kuti tide chaizvo ndo hurumende yedu. Ende yakaprofita nemuprofita pane mwataura 1957. Hurumende ino iri kuuya iyi, nyika ichayerera uchine mukaka. Kuti iyerere uchine mukaka kuda vanhu. Kashoma kawaneko idya nevana vako. Ngamuve nezvivako, vanhu wanawo mabasa padiki ipapo. Nyika yeZimbabwe yakapfuma kudarika Afrika yose. Ndo zvatiri kukumbirawo vakuru vangu. Ndo zvatiri kukumbirawo vanhu vazhinji, vanhu vapararira mudzinyika. Vanhu vari kuurayiwa mudzinyika. Vamwe vari kuvaka nyika dzevamwe, vazhinji vari kuvaka kudzinyika dzevamwe dzekuti vavake mumisha yavo. Ukangoti chakaipa wakutotumigwa vanhu saiwo masiyayo kunoburaya. Naiwewe musiyayo shuwa hama yangu, handisi kuti nditsvage kundiuraya. Aiwa, ukaurayigwawo mwana wako unofarawo here? Chokwadi zviri nani kana akanganisa munhu obatwa orangwa oregerwa zvati aiwa zvindakanganisa izvi. Kana kuona kuti zvataura munhu zvakaipa here, chichinjawo kamaitiro. Nokuti zvandangofunga ndizvozvo, uri kutungamirirawo vanhu vane pfungwa dzodarika kana dzako. Ndo zvatinokumbirawo chokwadi muZimbabwe yedu. Zimbabwe yedu ichayerera uchine mukaka chokwadi. Vanhu vemuZimbabwe vane pfungwa dzinoyera, pfungwa huru kwazvo. Tese takadai isusu muchirova takadai chitaura kudai so. Takamhanya isu panguva yehondo, tatiri vana mujibha, takamhanya tichikutiwa nemabara chokwadi. Tiri kukumbira kuti nyika yedu iite gutsa ruzhinji, vanhu vese vafarire hurumende, kwete kuuraya. Kuuraya vanhu vakafa panguva yehondo, kwete iko zvino. Tichawanawo rugare riniko makore ese aya? South Africa ikaita hondo. Mandela akugara 5 years chete, nobva apawo kune mumwe. Honai iri kuyerera uchine munyika, kudai pane zviri kukanganisika. Asi vanhu vemu vari kuguta, ndokutaura chokwadi, vari kuguta. Vana venyu vari kubva uko vachiuya chiguta munomu. Hurumende yeZimbabwe haisi kuwana here mari?
madiamond, gold. Ukatarisa zviri kuenda kupiko zvinhu izvozvo zitadza kuti zvibatsire vanhu. Dai paivakwa macomplex vanhu vowanawo mabasa. Hani maona manje mahotera vanhu vowanawo kudii, vowanawo mabasa, nyika dzouya. Hani mazoona manje ndo zvatiri kukumbirawo kuti nyika yedu ngaite gutsa ruzhinji, yoda vanhu vayo. Panenge pakanganisa kutaura kwete kuuraya, anopindurwa munhu zvakanaka sezvoita muno umomo. Umwe anokanganisa kutaura wotuka woita asi hapana ari kuurayiwa munhu muna South Africa. Hakuna anomutsanga, vanongoseka onyarara zvavo. Azati munhu arasika uyu. Mai ukabata ukauraya vanhu unotanga kuvenga kuti manje munhu kana akadai so kana uchiuraya vana vako zvodurura kuti kudini. Ndatenda.